amai ndogara nawo kuno kuchekutu saka wakatotravela handiti kunditsvaga kusvika wanibata kuchinoi ende inini I respect uyu ndizvoka kuti ndakatobva kuno kwinini kuenda kuchinoi ito respect yandakamupa inini. Wewe unosadza chinhu chauchatsvaga chaunofunga chinosunungura mudzimai wako. Ukamona sindi kuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi. Zainyaya yenu vakamuona kuinzwa akakukumbira irogero remamubatana girlfriend zvamuri kuda zvii makataurirana mukafonana ndezvekuti chii pamakambata kuti unotaurirana saka kunomaura kubatsirwa ipi kuno akandikumbira regerero zvongoti sori zvabva zvaperera ipapo saka pane zvipo zvamaura pamusoro inini ndauya kuno kuzotaura nyaya yangu sori handizozive pamwe vanogona kudzokerana sori handizozive pamwe vachiri kudanana ndozvandauya kuti ndizobatsirwa nazvo tiyananiswe tinzwanane kuti achiri kudzokera kumukadzi iye ada kumuroora here kana kuti ehe asi makatoma kubvunza kaichi vakati vanomuda indoko mavafungei hapana zvaivamai imi ndimava nenyaya yenyu andi ndimakabata munhu venyu andi mungada muchitaura dati panapa kuti no ndauya nemurume uyu ndakamubata ane munhukadzi inini kuti mwoyo wangu uchena ndika ida izvi neizvi neizvi handi kumona nemukadzi ekati kana kuti ndaamutore kana kuti ndadi motaura zvamuri kuda inini kwete kuti isusu ndimava nenyaya yenyu saka tinoda kuziva nyaya yenyu yakamira sei anditimoona sana mukaidari nyaya yenyu yamuri kudai murumenyu ndiye yara chokupedzisira chamuri kudai nechii pakuwana kwamakaita murume wenyu ane umwe mukadzi. Pfungwa yenyu yemukati yamuri kusina ndorikubvunzwa nedare kuti munodei nyaya yamakawana ipamurume wenyu kuenda kune mumwe mudzimai. inini hangu handina chandiri kuda pamusoro yake handina chandiri kuda asi chandiri kuda ndiri kuda kuti angobuda pamberi pedare kuti vada kumutora here kana kuti zvazvito zvokungofara hazvo kuitira zvisazonetsa mangwana. muzaza muri kutaura mai tinoda kuti mutibvunzire murume zvamuri kufunga uyu zvamuri kufunga isi hatina zvatiri kuziva panyaya yenyu baba yai murume uyu zvamuri kuda inini Tiragaitwa basi nai sabu baba wa mashoko amani ya mashoko amai ndapatama kuti makabatwa muine girlfriend ichokwadi ichokwadi chitsananguro tinzo inini tsananguro yangu ndekudai so mukadzi wangu akandibata zvechokwadi musatienda kuri makabatirwa pamubhedha penyere inini ndaka right inini ndaitira ndakabatira ai kuchinoi pamusango ai takabata mumba memukadzi uyu ai kuti uyu iye kuchinoi amai ndogara nawo kuno kuchekutu saka wakatotravela handiti kunditsvaga kusvika wanibata kuchinoi ndo kwakanibata nemukadzi ehe ndo kunibata kwakaita sei kwakaita nechi isusu zvakaita kuti ivo vakandibata handiti handakuramba handakuita naro handitika mukadzi uyu nechemo chavo hanzi iwe uchine mwoyo naye here mukadzi une pfungwa dzipi ndozvauda kuziva wavazopotera kuno kudare vaita zvakanaka saka uda kuti vanzwe pfungwa dzako iwe udza chokwadi chako pamusoro penyaya yekuti vanhu vanyatsonzwisisa urongei inini chokwadi changu ndechekuti mukadzi uyu ndinomuda ndo chokwadi chekutanga ende inini I respect uyu ndizvoka kuti ndakatobva kuno kwinini kuenda kuchinoi ito respect yandakamupa inini
handiti irrespect ndase ndakamupa kuti andakutora mukadzi wendika naye kurara pambeda pana pawika ndakanopawo respect pandaenda kupi Chinoi kure uyo ndounditeera kuchinoi kuyakuya ava ndibata mumba memukadzi wachi ushu uyo chinoyo handitika amuna kuita noise takatoyanana zvakanaka mushe iwo vanga vari wairi iye mukadzi wangu tine muzukuru wangu ini ndipo kandibata but vanotibata takarara zvekubata vakatosvika takatogara wakatopinda mumba tikatowonesana ikatowirirana wakatoti inini nemukadzi uyu ndakambomira inini nemukadzi uyu handika kubva mukadzi wangu achindibata inini ndakamubvanamumiro nezvake ayo ndakatomira kumira kuti kumbomira chimwe chinguva uchizodi kuzosimudzira here aiwa utaona kuti ndakaregedza kana ndakambomira alright inini ndakasiyana naye mukadzi andichafambidzane naye nokuti uyu ndoda sei ndinomuda and I give respect ndinomuda makaita musikanzwa asi ndikuvumela kuti makaita musikanzwa makaitira munyu musikanzwa ndii saka ivo mai ava imazvinhu vati mukadzi wehandichamu ndandi saka imi ndikufungei zvavanakira ndozvavanga vachida hakuna chiripo hakusisina chiripo manyatsogwa murume nyataura kuti mwoyo wake uri pamuri saka kuri kuzvigamuchira here zviri kubva murume wenyu isu tianzverewo tiri kuzwa kutaura kwaari kuita kuti zvinenge zvine chokwadi mukati hamene kuti munozvigamuchirisa aiwa ivo kana ivo ndo vanoziva mumwoyo mavo kuti chokwadi chandataranga saka ndauya kwamuri kuti chokwadi chibude nekuti zvinonetsa kuti tigare tichiti anditi sori ndasiyana naye iwo uzoenda nerweseri vapupura pamberi pedare iwe nerwesera uzoenderei handizoenda makambombatisa makugwiro mati makambombatisa makugwiro mamumuripisera handina norauri pamukadzi osvika ukaita kuti utsai papi ozvamoti sori nemuromo wanyarara ukangowanawo zvaunomuita alright zvinoita mushe zoita mushe alright unofunga ndingamuitire taura shamari kuti chenuro mudzimai wangu I understand but ndoshoti ndomuitira chii because ndakamutadzira chirikati vabvunzeiwo amai muda kuitwa chii handidi kuvaomesera zvangu handiti ivo zvanenge vangokwanisawo ezvireti zvawanzowashamari zvaunenge wangokwanisa wewo tututa mangwana kana wazonzvenga vanodzoka pana iwo imotaurawo zvaunokwanisa kungovaitira kuti hatichinyora apa tizivi alright I understand zvamutaura asi inini ndinokumbira pasi pemwoyo wavo because inini ndikaita ndinini bunda ripere asi iwo wakataura chiti pakati pemwoyo wavo shamwari unozoti ndakuzogana bado wakandichacha iwewe chamataura ndoziziva vanopindu zvamuita iwo vangoti ita zvaunokwanisa ndinganonoke bazana zvaunoita shamwari iwe unosaridza chinhu chauchatsvaga chaunofunga chinosunungura mudzimai wako usina kumutaurira inonzi surprise gift iyaya kusvika wakabungatira wobva wavaudza kuti amai ndiregererewo pabasa rangu rere rekuvhima riyai handitika ivo vanobva vatoziva zvataurwa varimo oziva kuti hashasha yabvuma ndatikada kuti tipinde sedare kuti webhisa chakati bhisa chakati unenge maripisana hatsi kuda kuti muripisane kuripisana hakwanzofamba nevanhu vari parudo inini ndofunga kuti chakala inini next
kati Eh,